zita rangu madzibaba Mateo. Neurombo zvikuru nezvinhu zvakaitika kuChitungwiza. Tiri kuona zvinhu zviri kutenderera kwese kwese kuti kune murume akafa ari pamusoro pemudzimai wachiita rudo. Kudanana zvakunoita kune nzvimbo dzinofambirwa nyaya dzokudanana. Tinenge totarisa kuona kuti wanawa panga wachidanana haizere nyaya yekuti mudzimai uyu anokwa akabva kana kuti murume uyu ane nzvimbo dzokuti ane madzimai ake. Nokuti kazhinji kuno runonzi rukawo rwokuti kana munhu akange arara nemudzimai waanenge achiziva kuti mukadzi uyu wasangana wese parudo panyaya dzekuti wari kuita chipfambi kana kuti vatanga kufambidzana, kunenge kwakabva mudzimai uyu kunenge kusina kumira zvakanaka. Murume uyu anogona ari munhu anenge akaitawo chivanhu chake. Saka chivanhu ichocho chinopedza varume. Saka chikumbiro changu chiri kuti tiri kuti isusu vanhu vazhinji vanofana kuziva kuti vanhu vechidzimai ava vanofambirwa. Sepapa handiti muri kuona kuti munhu aparara, rudo runoparadza varume. Zviri kuenderana nemhaka yekuti kwabva mudzimai, murume wacho iyeyo wakanga wachinesana here. Nokuti kuno chinonzi chivanhu chokuti munhu anofamba kuenda kun'anga woenda kuvanhu vanenge vachiita misikanzwa pakava neugadzirwa manje. Hazvisi zvishamiso zvokutanga izvi, vazhinji vanoita zvinhu zvakadai. Munhu unofira pamusoro pebonde nokuti panenge pane chivanhu chinenge chagadzirwa kunzvimbo dzekufamba. Kana kuti iye murume uyu anogonawo akagadzirwawo nemadzimai kuti afane kufamba. Saka zviri panzvimbo dzinokwana kuita mbiri. Ndiri kuitira vanhu vanoteerera nevanhu vanofana kuziva kuti ko zvinhu zviri kumbofamba sei. Noti chachishamisoka ichi handiti aiwa ndiri kutenda ndo mazwi chete andira kutaura. Nokuti kuno zvinonzi zvivanhu, ndosaka muchiona kuti kune zvikwambo, kuno zvidhoma, kune mazizi. Ndosaka muri kuona kuti nofunga makaona zvinhu zvakawanda zvinoitika munyika. Kana mukaenda mastriti munoona vamwe vanofamba mumawaya, vamwe munotoona vachiita zvimwe zvivanhu. Ndo zvivanhu zvatiri kutaura izvi kuti murume uyu tino urombo nemhuri yashayikirwa. Zvaanourongwa hwokuti vanhu vachiona kuti kwakabva mudzimai uyu kugadziriswe mudzimai wacho aende kunochenurwa. Nokuti kana munhu aita nzira dzemafira akadai, pachava nedzimwe nyaya dzokuti mufi uyu haendega kana pane chivanhu chakaitwa. Zvinozonopfukira futi iyo mhuri yauraya. Nokuti chivanhu ichi ini ndiri kuona sechivanhu chaitika apa. Saka vanhu ngavaende havo kunoita basa rokuiga munhu, asi panoda kuti vanhu vafambe either kumaporofita kana kuti wofamba kun'anga wonzwa kuti chii chauraya munhu. Ndo inonzi tsaona. Tinoiti tsaona nyaya yakadaro. Vanhu vanosvikira mukuedzwa. Zviedzoka zvinouya pavanhu. Vanhu vanogona kuva nemamwe marevero nemamwe matauriro, asi muedza uye pamuti unoya pamunhu. Mashoko angu andinogona kupa ndeyekuti pane vanenge vafirwa nevasara vapenyu vanofanira kudzorera zvese kuna Mwari, nekuti Mwari ndiye anotikundira. Zviedzo izvo zvinoda kuti vanhu varambe vakashinga kupfugama vachinamata. Nyange vanhu vakanamata vanoedzwa, asi vanhu vanoramba vakaramba vakashingirira mukunamata kuti tirambe tichikundirwa naMwari. Saka hatidi kuti tivape mhosva vakakanganisa akafa nevakasara. Tinoda kuti dai vanga vari vamwe vashinga kupfugama vachinamata vanyaradzwa naMwari. Hatisi kuda kuti tivape mhosva nekuti vanhu vakaedzwa miedzo zvinowanika, kutadza kunokanganisa, vanhu vanokanganisa zvinovhiringika apo neapo. Asi mashoko edu ndeyekuti dai Mwari apindira naivo ngavazviise mumaoko aMwari, nekuti Mwari ndiye anotonga. Hapana anokwanisa kutonga pavanhu vari kurarama nevakaona, nevakanzwa, nevari kunzwa. Havafaniri kuti vave vanotonga pamusoro pazvo, asi ngavazviise muna Mwari, nekuti kune vamwe vanhu vari kutotadza mutadziro wakafanana neiwoyo, asi vari kupunyuka. Avawo vanhuwo zvavo vazi kuti vazongopinda mudambudziko rekuti pauya urwere, pauya rufu. Rufuka ndo zvarunoita munhu nemunhu ane mafiro ake. Itsaona ndo dzinonzi tsaona dzacho. Hatingagone kuti titi vakanganisa kana aita sei matambudziko anowanika muvanhu, kukanganisa kunowanika muvanhu. Tiri kuti dai vanyaradzwa nenyasha dzaMwari. Atenda.